Maskara seko tim tim. Ndati zvaitika pamavhuka ainhasi. Umwe mukadzi kuya anogara muraini mamai chuma here. Kuya kwakuti ndifirireiwo fomu. Vatamufirira fomu riari. Tamutichitimpa chitupa tinyore panoitwa phone numbers zvechitupa pai. Zvanzi chitupa handina ndikati ah. Saka munoregister sei musina chii? Musina chitupa. Zvikanzi andoregister ndakati sei. Nekuti munodiwa chitupa. The passport is valid. Zvikanzi andoregister ndine card. Ndati mune card rei. Zvikanzi ndine card rangu re Zanu PF. Ndati card re Zanu PF. Zvikanzi eh. Ndati card re Zanu PF rinoregister kuvota. Zvikanzi eh rinoita kwese kana kubhengi kana kupi zvese rinoregister kuvota. Ndakati woo zvikanzi eh. Sikanova ndati woo sikati kumunere zvikanzi eh namba dzangu dzichitupa chiri ndichiziva. Nobva anyorerwa tikati regai aende tida kuona kuti anonoregister here ikoko nekadhi rezanu. Kana iri zeki inoita yakazvimirira yega iri independence ka tichaona achiita sei achidzoka achiramberwa kuti kadhi rezanu hariite sei harivhoti hariregiste kuvhota. Nobva tamurega nobva atobhidhaira achienda. Achitoenda paya nobva toti munhu atodzoka. Ndikati ah kumadzoka matovhota anga achichinja. Kokuvhotera ndikati ah komatodzoka mato register zvikanzi eh ndikati tionei ndobva ndatoratidza ndikiri bepa riari transfer ndikati wosaka mashandisa chii zvikanzi ingada kudza ndinochedza nobva tobudisa kadhi rake rezanu riari rakatonzi Zanu PF Women's League what ndikati ah saka ndiramato register naro zvikanzi eh ndiramato register naro ingada kudza kuti rinoita zvese wani kana mukubhengi kana kupi ndoratotoshandisa irori rezanu PF Women's League rinotoita kwese. Tikati woo tikati eh nobva atoti bhumu nobva atobuda achienda achingobuda tibva tadzokera kune vezeki vaivai tikati ko munhu awe apedzisira kuregister kuvhota maona chitupa chake here zvikanzi sei mavhunza tikati aiwa tida kuziva kuti chitupa chake machiona here zvikanzi nevakadzi vacho vai ah zveshuwe andamboverifi chitupa chake ndangomuregister ndakati hamuna kuverifi chitupa chake but munhu auya avhota nekadhi rezanu abva zvoti chichichichi vakadzi vangu vati ii zveshokwadi hatiramboverifya hatirambodidini pai paya saka pane umwe mupurisa manzi anonzianzi chiwara so iyeye akati hei muda kutisi hechichi hechi anotovharidzira hechi chii tikati kana isusu tiri kutoziva kuti isusu mangwana tichauya nechi nevane makadhi edu ecc toda kuona kuti munovaramba here because maregista munhu nekadhi rezanu vanhu vakuregista nemakadhi emapati here kana zviita sei achichi vakadzi vai vangoti imi zveshuwa paita mistake zvechokwadi yechichi takato tikati kana takutofona kwese kuti vazive kuti ndozvamuri kuita kuti mamasenders ete mamarokesheni ese vangwarire kuti vanhu vari kuvhotiswa vari kuregistiswa vasina zvitupa nemakadhi ezanu zvikanzi achichi saka tichingobuda pagedhi pai panobva tamira pasaidi saka vabva vamufonera mukadzi uya manje abva adzoka nobva apinda achibva apinda munhikikiri mutafarawo munhiki mavhuka aimiamia saka vabva vamutaura kuti chichi saka vabva vatara kuti amukanzura chii nechitupa wati chi mambatachira sei saka tafonera mp vakati ndiri kubva kuchikoro kwemwana tikati woo zvikanzi e tikati ndozvaitika kunoko zvikanzi woo zvikanzi e tikati kureva kuti saka kwese kuvamwe vasiri kuzviona vasina zvitupa vaya vari kutopinda vachiregistiswa nechi nemakadhi ezanu achingotaura id nhamba yake kana akarasa woregista wozonzi zvandizvo vari kunyorwa pasi wozonopiwa zvitupa zvavo vese vakarasa zvitupa vayavaya vari kunzi ngavaende vanoregista nemakadhi ezanu saka hanzi vachazotakurwa vese voendeswa voendowanawo kumarket square vonopiwa zvitupa zvavo asi varegista vari kuregista nemakadhi ezanu tati muzvizivowo timu kuti ndozviri kutoitika saka zvoda kutongwarirwa futi izvozvo.